ndivunja sikanzi zoni ndiwaendeze kwanaki mune kwake ndikati ndiwokwandasira iyo ndatanga zvata uchangapinda nhasi apa ningoi ewani nhasi hatina zatakuitirai scrollai henyu manza payai next hatina zatakuitirai saka iwakafungidzira ndasora kana ti ndowanza izo inini ani ndakasira kwenyu ndopa ndakati uzoti ndochivataurira here ziyaziya zvatiita anuaiona mwana wacho achangoripoka pavangoramba vakangomira scrorai mbayai next hatina zatakuitira nhasi nhasi hapana zvataita scrorai ndopa ndaiiita nezuro saka yao nezuro ani vakandi vanhu avariramba aripa ane mwoyo une lenzi vanza ngati vaitire something tingoita because inopedzira zvakubhoa ngatikuitirei makatinganda rabeka